Simuka vitu. Simuka. Kesho nipika chakula chakula kicheze. Nilipika chakula chakula kicheze. Ndio dada mama saloni. Ndio dada mama saloni. Malikanda si. Malikanda si. Blessed God, Maria gave him phone. Saka champa nami. Nipita. Ndio ifanye hivi. Ndio situ bisa. Chitanga. Blessed ya. Chikubutu. Blessed ya. Awalga mwenye sachita. Sabina ndio baba. Ili tuwana batani tu. Pesa ndio zinasoma. Ili era ndio baba. Right bwana. Oi chagamira. Ndichatsanangurawo nyaya yangu pano mafambiro yakaita. Nyaya ndinotsanangura panapa ndeyekuvharwa kwemukadzi wangu ndiGirimari kumba kwake. Saka ndichatsanangura mafambiro ayakaita. Mukadzi wangu inini ndakange ndobonzwa karunyere kubudikidza nemafambiro aaita asina kumira zvakanaka. Saka ndakazama nepandinogona pose kuti ndedze kutsvaga kuona kuti kamufambire kari kutaurwa aka kangadai kari kapi. Zita ndiBlessed Chikuduku. Saka ndakazama nepandinogona pose kuti ndedze kutsvaga kuona kuti mafambire ari kuita acho ndeapa. Ukazosvika zveshuwa pakuona zvandakaona wanga uri musi wa2 January gore rinori. Ndine kwandanga ndichida kuenda pamushado musi wacho iwoyo. Vana takanga taendesa kwa mamangu nadedhangu tichingoti zvatangoita mazuva ese. Mamangu pane anoshandira kunedziwa, saka taingoti mazukuru holiday ndokwataivaendesa. Saka takanga taendesa musi wa31, musi wa1 vataita new year, musi wa2 tatitori tiri pamba 2 January this year. Saka zveshuwa takatomukawo titori tese pamba ipapo tingori 2. Mukadzi obva atomuka obva atobika-bikawo zvemakuseni. Vatoti ndopakura here ndikati ini nangu ndichadya kare. Alright zvakanaka. Tatandara hedu titori mumba. Saka mukadzi akazoti no ndoda kumbonoona maiguru angu. Kati zvakanaka. Ininiwo ndoda kudini kumbokwidza kwamuchada. Kati zvakanaka. Takangoresta hedu tiri mumba imomo tingotaura hedu nyaya dzedu. Saka ivo vakazoti aranzvira zvazvo kuma10 baba ndopakazoti inini ndauda ndidini ndiende kunoona maiguru angu paya. Kati alright zvakanaka ende hako. Zvikadzako imi muchaenda nguva yekumataura kuti muda kuenda kwamuchada kwe. Kati ndiri kuenda.
anytime ndogona ngodini kungoenda. Anobva alright, but anytime dzangu dzakwana dzekuti ndiende, kati no it's fine, kuenda hako. Ndobva atorongedza kachipesi kake kaanonyanya kufamba hake nako, hakungoti kachipesi hako, vatoti ndingaona here kasaga kadiki kana ka 10 kg pamwe pandinofamba ipo ndingazoona kuti chibage chinyo, kati no tarisa mukadhibhokisi rako, vatotora kasaga kayo vasati pesi make mami. Ndobva atoti ndakuenda, kati alright enda hako, ndanditori mumba ndakatorara hangu kwakuti ngakupisa musi wachiroro. Ndobva akanditi chimukai mudini muendewo, muda kuenda nguwai? Kati no ndinoenda. Gadza chimukai muda kuzosara makadini, munozosara muchirara panapa mukazotadza kuenda kwamuri kudini kuenda. Ndatoti alright, ndakamuka ndikabuda panze ndikagara pabhenji ranga ripa. Iye wangatirongedza pesi yako bvatodini vakutobuda kuenda. Asi vakataura kuti kapesi kangu akakazodamuka mabhande chi. Kati alright, unozouya ndokugadzirira, unodzoka nguva yekubva kwauri kuenda. Akati ndichazokasika hangu kudzoka because ndoda kundizoisa bhenzi pamoto dzekuzodya manheru. Akati zvakanaka, tosangana panapa panguva idzodzo ndozokugadzirira kapesi kako mabhande iyaya. Saka wakati fambei achibuda muchiwanze wanga akutoenda, ende akagara pabhenji. Akati kapesi kangu katodini, onai mabhande acho ayani atodini, auya kundodambuka hechichichi. Kati alright, ndinogadzira wauya. Wachofamba futi. Saka ndainga kuona kuti unenge asi kunatsa kugutsikana pakuti uyu zveshuwa uyu kuenda here kwaruda kudini kuende kwekwe kana kuti haasuda kuenda. Kamuonere kandaiitawo, ndakangogara pabhenji paya achobva azambomira futi. Vakangomira utongoti dhunga munhu ari kufunga zvaari kufunga daiso, obva azobuda paudini pakuenda. Ndakasara ndichigadzirira kuti ndidini ndiende kurondo kwangu kwekwana ndichida kuendawo. Zveshuwa ndakatobuda ndikaenda. Dzanga dziri nhau dzinoshanda. Ndakasvika ikoko vanhu vandachida kunoona akati basa riripo panapa, asi sofa mari hapasina bayakapera, totombomira kuti vana vazotumira mari. Ndikati zvakanaka, tozombonzwa kana zvadini zvaita. Ndikati alright, ndobva ndatodzokera kumba. Ndichisvika pamba ndakangoda kuti garei kudai so, ndobva ndanzwa hazvisi unyatsondiitira zvakanaka kuti ndirambe ndiri pamba ipapo. Haingonzongi zviri kuita kunge manzwi ari kuuya kwandiri, ari kunge ari kunditaurira kuti nditadza kunyatsa kufira kuti pamba panapa ngandigare. Ndakangonzwa pfungwa yakandibata kuti ngandiendewo kumashops. Yanga iri Friday, ndatodzika kumashops. Ndichisvika kumashops kutendere ndobva ndanzwa futi pamashops hapasi kunyatsondiitira. But pfungwa yakazondibata ipapo yakangoti chimbomuteera mukadzi wako kwaenda, nekuda zvakonekitana manje nezvimwe zviya zvakaronyoka. Taingonzwa kuti mafambiro ake haasi kunyatsonaka. Saka handisina shuwa naye pakuti paanenge ati ndokwandiroda kuenda ndiko here kwaizoenda. Saka zveshuwa inini ndakangobatwa nepfungwa yekuti regai ndimuteere, ndinonyatsa kuita make sure kuti paanenge aenda ndiko here chaiko. Zveshuwa ndakatoteera kuenda kwaangaenda kuenda. Ndichisvika pamba ipapo paangati ndiri kuenda pacho, panga pasina vanhu. Pakaita pachikomo kudai so, muzasi mune minda irimo inorima. Saka ndonga ndakamira ipapo zvekuti 10 to 15 minutes. Ndobva ndazonzwa mai ipapo, mai guru wake anga ataura kuti ndo andiri kuende koona. Akazochekesanawo nevamwe vana vakatekesana. Saka ndakazongodzwa akati munofara here, ndozvavakataura. Ndatoti panapa munhu haana kuuya kunokuba. Ndobva ndadzokera. But pandanga ndiri munzira kufamba kuenda ikoko, pane misha iripo. Pandakadarika napo pane kamwana kamukomana kandakanga ndaona. Ndakatokabvunza rodhi iyoyo ndo inongofambiwa naye kutoenda kwaanga ataura kwaikwaina kuti ndo kwandiri kuenda. Ndakakabvunza kamukomana aka kandikati wamboonawo here mai2? Zvikanzi handina kumbovaona. Kuti alright zvakanaka. Saka pandakadzokera
ndakazosvika futi karipo kakane kashamwari kacho manje vanga kuda kutamba bhora parodhi. Ndobva ndatokabvunza futi ndikati shamwari wazomboungakuona here maituva aya? Zvikanzi handina kuaona, asi ndanzwa achitobvunzwawo. Ndikati anga achibvunzwa nani? Zvikanzi anga achibvunzwa nani? naGVMR Jay. Ndikati alright, zvakanaka. Ndakabva ipapo ndikati okay. Saka pazvinoda ngakudini ngakakulinga kanechi ainzwa zvere kuti uyu anozobvunza mukadzi wangu sei, unodawo mudini. Ndikati alright, zvakanaka. Ndatodhaivheni ndasiya rodhi iyeyo yekuuya kumashopsi iyeyo kwandandaakudzokera kumba pandaisiya. Ndafamba neimwe rodhi kangori kachinharaunda kamwe chete zvekutoti iye mushake uri apa, poita umwe uri apa, poita umwe wechi3 wacho futi ndo panogara kamukomana kandaibvunza ipapo kuzoti uri panext pacho. Ndatopinda ndakadai so. Angabvunza ndiGVMR Jay wakanga abvunzawo kune kamukomana aka sekuti kakachitambawo achibvunzawo mukadzi wangu sekuti parodhi pakaitambira ka uyu ndo paifanira kutodini atodarika ndipo obvunza kuti wafana semabvunzira ndakandodiniwo ndakandoitawo. Ndicho mandati alright, saka bo saka zvikunga uda kudini linga udaisa. Alright bo pamushaka wacho ndipo apa ndipo alright bo. Ndafamba nerodhi iripo wakachenda kwana Gilbert. Pane rodhi iripo inofamba wainodini inozodarikira uchienda kwairi kuenda kudai. Ndafamba nerodhi iyoyo ndakuda kuti ndakutosvika pamusha pake ndofunga handitosarwa nezvekuti ndifunga 50 meters kubva parodhi ipo pakutosvika pamba pake, nekuti rususa rwake rudai so rinotodini ndo munotofambirawo parodhi kaka. Ndakabva ndatoteerera kudai so ndakanzwa vanhu vanga vachitaura. Ndobva ndatonzwa voisi remukadzi wangu riri kutaura ipapo nerimwe voisi rari kutotaura futi rechirume. Ndobva ndakabva ndatotanga kutotarisa manje kudai so vanhu vacho ati zvazvo zvemasikati zvimwe pasi 2. Ndobva ndatotanga kutotarisa kudai so kuti vanhu vari kutaura apa vari papi chaipo chaipo. Mukadzi wangu wanga akagara pavheranda, wanga akanga kuti vharidzirwe nepila repamba pake. Imba yake 3 rooms, dining nespeya yemukati nespeya yepanze ndo mamiriro yakaita chimiro chepamba pake. Uyu mukadzi wangu wanga akagara nechepavheranda ipo vakavharidzirwa nepila ndichana leso. Saka ini pandakati fambei ndiri kudai so uyu hameno movement maonero akaita achiona inini manje. Ini pandakandoona kuti alright pandatohwanda kudai. Saka iye wakabva atobvunza zvikanzi wadini ndiani uri kuuya kuno kweri. Ini bva ndatoramba ndakanyarara, bva ndatorara pasi. Saka mene kuti iye wakazvinzwisisawo sei kwaari kana kuti chii handizivi, but ndo zvaakandibvunza ipapo ndisingazivi kuti wakaziya here kuti ndiani kana kuti chii. Ndarara pasi, ndakarara pasi paya iye unenge akangoti meno pamwe munhu ari kudini ari kudarika nerodhi. Ndobva ndatorara pasi paya vandotosimudza musoro kudai so. Ndobva ndaona mukadzi wangu tobva asimuka panga akagara paya paya ndototi nwa kudarika muvhara nememe kopinde musipeya richi yepanze yaya yemuvharanda panze. Zvipfeko ndiri kuona ndizvo voisi ndandatorinzwa handingatadzoziva voisi remukadzi wangu. Hairstyle mumusoro ndii ndakamurukisa ndaitoiziva kuti chii ndiye kuona kudai kwete kuti ndaiita zvekufungidzira. Wachobva ati fair murumu memwe ndo uyo bva atera uyu muchinda pandakamuona paibvunza kuti ndiani wadini uri kuuya kuno kweri. Wanga asina sheti yekumusoro akapfeka short green. Wapinda wese mumba imomo wavharana mumba imomo windo rokutobva ravharwa keteni rabva radzikisa zvavhara. Ndakatombodai kumeso kwangu kudai sekuti ndiri kuona here kana kuti ndiri kufungidzira. Chitiko ichocho chakandinetsa
apa ndiri kutoona chaizvezvo ndobva ndabva ipapo apa ndikati ndodini pfungwa dzangu dzatanga kukanyika manje zvandainzwa zviya zviya ndizvo zvendiri kutoona izvi ndizvo izvi ndochidini pana ndochidini ndakukakatidzana manje nepfungwa dzangu toita sei hazvishuva pfungwa ipapo dzakandibata dzakawandisa ndati vanhu ava vanodototeme kuuraya vese but imwe pfungwa yakanditi usaurayi ndakashupika funga ndakatora more than zvikuma 25 minutes zvichiende mberi ndichishupika kuti ndoita sei unokusiye munhu 25 minutes waitosvika apedza aumuzivi zvaanoita kuikira iwo unomboita maminitsi manganurana mugara saka waite 25 waitoti aite kakawanda panguva iyo chakuite ndakanga kunetseka dzaindishupa dzekuti zvichiva vanhu ava ndovatemawakwatozoona iwewe watopinda mukadzi wako wedi unoziva kuti zvechikomba hazvina zvechikomba nemukadzi wemunhu hazvina romenzi kwazvo wakananga kutofunga first 2 minutes wanga ari kutorowa kugara ungadai wakatotera watosvika kuvhura dho wobata anhu asina kudini vai vakamirira iwewe kuti aite zvaidi kuita iwewe wodzodi kuuya yanya iyo zvipamwana nhumbu waiwo pfungwa dzako dzino inga dzakamhanya kwese kwawakabva waguka kuti urikuona kuti pfungwa dzako wanga unatsobata wati svirezvo ende uchida unoziva zvinoitika usikadi kuona makudo usakwira mugomo iwo wakanga uchida kuzviona here zvawakaona kana kuti zvakandoitika bhodzi tikaona movement yako wanga uchida kuzviona here kuti unge uine umbowo wakawanda iwo waida wavhoidha kuti wasarara wese here kana kuti waida kuzomubata arara nemukadzi wako wanga uchida chii bhozi rii ndiririka utombomubati bamba kwacho nedhoka roruti rakavharwa ka dairibvisa dhoiro bhozi handisi zvinhu zvekunoita asitozvida but iwo ruratidze daro kuti wanga uchizvida iwo 25 minutes chamwani kana kuti toti givhune mushoko chivhuno handichazii hangu baipa physically wakasimba givhu wacho wakasimba waiti wodhaiwa hakwete pachangamisi alright aiwa asi kuti violence isusu we condone violence iwewe kuregera kuenda kwawakaita kwakusikafanirwi kukutadzise kuti uone kuti woita sei because pane maneighbors pane vanhu vari musurrounding area foni hadzibatiri 25 minutes waifanirwa kubuda umba panze pana anhu 60 dambudziko rakaitika ipo muchangamire nderekuti vanhu vakanga vaenda kunhamo saka nharaunda wakaonehwaniwo ini ndandiri 1 vaona kuti ndikaitera network haisi kudini haitobati zvachose saka wakati kauidera ndakatombozama kuti nditsvage kuti vangandibatsira ndi wakashaya drain right okay fine voita sei ndakazobva ipapo ndikati no ini panzvimbo yandandiri ndichikakatidzana nepfungwa dzangu kuti vanhu ava ndovaita sei ndototizosimuka kubva ipapo kuti ndichidini ndakati ndakuchienda ipapo zvaitika zvadini zvaitika kwakusimuka ndakananga kudi kuenda ipapo saka pane mombe dzakanga dziri kutouyawo pamba pake ipapo iye wakazonga abudawo mumba imomo achida kudzinga wanga atopedza unofanira kunge anga atopedza akutobudo hangu wakatodzinga chii
kuti dzino wanga ari kuda kudzinga kuti munondisturb. Mombe dzirapa ndo dzadzine mabhero futi dzaita noise. Right. Vadi. Ini ndoda kuti ndiende kunopinda kugate kwake kusvika ipapo. Ndopatakaenda kunosangana. Right. Vachobva tanditi avadiwa dini ndikati bro uri kudini apa? Ndikati no pane mombe yangu yandiri kutsvaga ine chironda ndo yandinoda kunorapa. Ndianakada. Ndindaida. Pane mombe idzodzo dzadziri kupinda paufana. Chobva uri saka mombe dzacho ndedzako ere dzese dziri apo ndikati aiwa. Pane yangu. Hadzisi dzangu asi ndinoda kutarisawo kuti yangu ingadai iripo ere. Right. Wakandoita kuti uone kusvika padhuze asakuvharira. Ndaida kungoedza kuti ndione zvandoda kuita ipo pano. Wadi. Ochobva saka yangu yacho iripo ere. Ndikati no hapana yangu ba. Saka wakudini ndikati ndakutonotarisa kuseri uko kuti chi wagwa. Iripo ere kuseri. But alright bo. Saka mira tidini tibude tese mira ndidini ndipfeke chi hembe kuti tese tibude tese. Ndikati ndiro dini ndikumhanya. Ndautobuda ine. Ndautobuda. Watobuda. Watatodini. Ndatobuda. Oda. Ndoti nditsanangure zvandakaita checho kana muviri. Handisi kuda kuti ndizotaura nezvimwe zvisizvo. Asi ndoda kuti maitikira zvakaita ndiwo ndakaita. Rumu ika yanga ine mukadzi wako uyu nepawanga uri pane mamita dzimangani. Ndofunga pangagona kuita kana kuti zvekuma 50 meters. Iwewe ndati ari sei Broadway yake kuchimba. Inomukakuleta hedu. Anokurowa asiwo. Kana zvinhu zvekuonesana chaizvo. Mazaudzi anobuda kana taonesana. Ndumba inobuda zvo. Iwe mukadzi wako iwe usiye pane mukadzi wako. Mukadzi wako apinda murume. Uri girlfriend rati mukadzi wako. Mukadzi wangu. Wakaroora. Saka wakatoenda ukamusiya futi ari. Handina kuzoenda pandiri kutsanangura kuti tisvike pamupedzero pacho. Ndakaroora ere. Ndandiri munzira. Ndakaroora ere. Ndanga ndisati. Wati ndakaroora. Tine 2. Wati ndakaroora kero. Andinayambi kugadzirira kuti kuzoroora. Ibhebhi rako izvo. Kuti usakaroora ibhebhi. Musaita shona yakai kuti azowe ukagara nemwana wanhu 2-3 months wototi ndakaroora. Kuroora kunobvisira wanga usati waroora. Ndandiri mugadziriri. Nesaku unozikanwa ere pabhegi acho? Ndasandasikana. Bhebhi ritori hure ka. Riri kutoita kuti une mari musi wacho. Iwo pamwanga usitori no mari ka. We cannot claim ka kuti tilei macharges panyaya dzakakutsota because nyaya inotoitika panapa. Iwo bhebhi iri rine nguva richitokuta kuti ndiroore iwo hausodoroora. Robva raona givi. Mune vana here? Kungu tine vanhu. Vangani? Tine 2. Vana 2. Ane mukadzi vakamusiya kuSouth Africa. Saka haana mukadzi. Saka iyeyu ndo rato bhebhi rake zvino. Right, chitaura pamadini tichikozi pamwe pane pachatinakidza apa pese hapasi kunakidza vanhu. Asi unoda kunyepera because tinoti titsvake mapoints ekutika tione kuzobatana nemunhu chitipe mapoints iwawo tione kubata munhu aripo ayazofa hatigoni kubata munhu chitaura zvinonzikwa tione kuenda mberi tinonyora. Saka ndabva ndabva ipapo ndichiti ndiri kunotsvaga chi ndakunotarisa kuseri uko kuti chi kunoeremero uibva ndatomusiyawo ndopanga ari kuda kunditi chimbomira nditire sei tibude tese ndipfeke hembe yangu chichi ndopandakamuudza kuti ndiri kumhanya pandatobuda papaya fambei ndatopinda hangu mushiuti pandatohwanda uyu paakazomhanya achinopfeka hembe yake nekuzodzoka wanga ari kuda ndikakureta kuona kuti ndafamba sei kuitira kuti uyu mukadzi aunozodini kuzobuda mumba. Saka wanga ari kuda nditarisa kuona kuti uyu wafamba sei kwaati ndiri kuenda uko zveshe wakabuda achimhanya. Inini ndakatorara pandakarara haana kundiona uchobva adarika. Iyi ndipo ndakazosara ndichita sei ndichidzokera kuenda kuhandaka. Ichokwadi
panguva iyoyo ndopa ndakatarisa musha wanga uri paseri papasina vanhu ndochobva ndatarisa ti mumwe musha futi wanga uri panext apa ndochoona hapana vanhu ndopa ndakangomira 2 minutes ipapo iye ndopa akazodzoka kubva kwaanga adini anditeera mukadzi uri kutya upinde ndandisiri kutya but process yandanditora ngekuti nditsvage kuona kuti manext door mune chi mune vanhu vanhu vekudii vekuti vandibatsire ndaona mukadzi wangu achiuya pana apinda murumi iyo mukadzi wangu ndude kuona kuti ndaona muchende kana vana kuona muse but ndaona mukadzi wangu achipinda murumi ndude kuti ndoona kuti haamweru ndinotsvaka mukadzi wangu wati uri kuenda kwasisacho kwese hana saka ndazonzwa mufana wanga ari apo anditaura kuti wanga ari kubvunzwa ndigivi ndiogiva saka ndauya panapa ndakuhandira handiti unenge wambotaura uchiita wanga uri kudhomoka baba wanga uri right ndiri ndandiri kuhanda but ndaona mukadzi wangu urimo izvozvi zviri I'm talking to you mukadzi wangu urimo inini dali wangu chamwarira giviye atori mudenga izvozvi iwe waiteire mukadzi uri kuchikomba usinawo kana banga kana tsvimbo kana weponi wakanyumwa ndikadaiti utotonga yerufu kaizvo but manje kazvo ndo zvandikutaura kuti pane pfungwa dziya dzandaikakatidzana dzedze dzadzandititema kutourayaka dzakazondirambira futi wakaita zvakanaka dzakazondirambira futi wakaita ipapo tokutenda wakaita zvakanaka bhozi dai wakaita zvokutema izvozvizvika uri mukati ende wanga usikafa wakabuda futi givi waibva achisara yo hatiudairi agivi wairove 9 uri mujeri saka wakaita zvakadii wakazodii right wadini nagivi wakuda kubva madii wanjenga givi wakamuhandira kuti udzoke kurumu chokwadi wakadzoka ndo pandakamhanya kuenda misha ingoripo yakada kungotibata neudaiso ndichimhanya kuenda panext apa ndichiita futi ndichitarisa kuona kuti yaabudero ndo ndakatoita zvekutodaidzira ndichitopaona pamwe pacho kuti apa zvishuwa apa pasinawo vanhu vanhu vangu vaenda kunhamo ndavanga isenga chitomborina kana vanhu wakasina foto foto ndandinayo but network haibati foto kambudzi akanasha akanokwanisa kuona kusara kwenyu kambudzi akariri but iwewe uigivwa kudako ndokwaida uchovhura murumu ototi iwewe uri kuite no ndiri kutofamba nayo changamire ndopandofamba iwo famba ndachikongera changamire pane zvanenge achibvunza ndida kuda kuti unobata givi sofa zvese zvawatauraka givi hatikubatiba tipe panonaka zvakanaka ndikaindifambe nayo pandotarisa kuti apa hapana vanhu ndopandakaona givuya wadini haana kutorawo nguva bakuti adini wabva adzoka manje topinde mumba muyame ndotoona apfeka chi hembe dzimweni manje 2 minutes wabva atodini wabva atobuda mukadzi uripi urimo mumba uyo achibuda uka ini ndiri kubva kuti nditarise kuti vanhu varipera vanhu vanga vashaya anhu ndandatoshaya ndopa ndakabva ndatonanga ipapo pamba ipapo straight uye watobuda ndichitosvika ipapo apa ndatopinda pavharanda pake paya ndobva ndatodongorera rumu rake repasi peyairoroka rinosiya gepi rakadai soka kuti rivhararane nepadhofilm paya ende anoshandisa zvezvihuri zvezvi kudai zvezvi ndakangosvika ndikaisa maziso angu ipapa kudai handi zveshuwa ndakamuona mukadzi haana kurarama ipapo wanga akamira akachindodai omako ake kudai ndope ndakatodongorera ipapo apa ndobva ndati iya kanjani azopindira sei kanjani uri kudini ndope ndakabva ndakuti uri kundoona here zvikanzi ndiri kuona
ndikati uri undiziya here zvakanaka zvikanzi ndikati voice uri urinzwa zvikanzi ndikati ndini ani zvikanzi babatu ndikati uri kuitei iyo mumba maurimo maitu iyo uri kuitei haana kukwasha undidayira vakaramba akati tuzvura ndo pandakamutara chivhura dho kude imomo mumba maurimo ochobva ta oright ochobva ndomira zvezvimasekonzi ndikati uri muzavavhura dhoi ochobva avhura wachibuda panze ndikati ndiwe zviyo uri kuitei panapa imeji dzipi dzauri kuita iwe ndikati uri kudei panapa muri kuita ngezvei panapa ndopakati kwai ndadaidzwa ndigifu ndikati achikudaidza pazvipi zvikanzi wanga asati ataura ba ndikati orai saka mumba maizopinda muchiitei maamuchidei mumba haana zvakwasawo ndidayira zvasingachadayiriki panguva iyoyo kati ndo mitambo yamuri kuita panapa kuti iwe unobve kumba uchiti kwaendere kuone hama dzangu kwari iwe uchiuya uchiuya kuti zoita zvino zvauri kuita izvino zvakanditwara ndikati orai hambai tabva ipapo totoenda ndototarisa hangu hembe yake ndotoiona yanga yakashandikirwa kudai so mukati kwakubanze kubanze ndo kwamukati ndotobva ndandonyarara zvinhu zvakadaro ndotobva taenda asi taamunzira vakazondibvunze kuti kwai wambomudhairekete kuti muuye unono muzosvika kunoku ndiani ndikati mamusikadi ndisvike uno kana Come wakainspekita here kuona kuti injini zvakamira sei ipoto yako ungarati todaziya bukaziga chava uchirundanyayodarika akutaura kuti givu anga asati anditaura kuti waidei saka givu unotaura kuti haisati ndataura kuti ndirudei shamwari muri mugivu wabudamo ndakusvikira mwapinda ndakuona zvomwatoita dai kana kuti waitotaura kuti iwe unge mutambo kuno nditobata inini because vanenge uchinenguva pane patori nesembo inotopangizo pane zvaitika iwe ungadai uri kutotiburitsira pamba muno muri kutaura kuti changamiriri ndakatoona poto yanga yatoroona wakadini wakasiya zvakadaro haina ndina mukwanisa kuzobata-bata wanga utodawo kati handina kusvika naye kumba ndakangomutaura kuti hambai kumba wakazongobuda musi wacho handisi kutoziva uripina nhasi pamwe wakatofa ngezverini kuzozvoda 2 January mwamwedzi weso saka ndakabva naye ipapapo ndotobva ndaenda naye pana mainini hataiyangokomuniketa nawo chero tikamboitirana nawo zvinyanya zvatinoitana pamba ndo wataingogatisana nawo ndopandakaenda naye ndotobva ndatoti ndauyawo pano pazveemergency zvadini pamukuru wake ndikati ngaachitotaura iwo atotirenywa zvoshuwa watobva ataura akati babatu pamba pari pemakaenda hatakasangana ndi kumashops hatina kusvika pamusha pake ndiani wacho wakangana muning'ina wake maitu ndi mainini ndotobva ndatoti ngaataure nyaya yake yadini zvaaita akaroorwa here munga vongu wakaroorwa ndobva akatotaura akati no babatu adini andisvikira ndiri mumba magifu marichena muchiita ngezveyatete haana kukwasa futi kudayira muning'ina wacho ndopa akatoti tete zvemwaimbouya zvezvo ndichingogasa-gasa zvezvo zva zvinhu zvinyanyanya asi manje yanyaya inonetsa ende mamuchideiwo kumba kwagivi chii chachaitika vakambozama kuti abvunze-bvunzewo but munhu wacho unga asikale kwasudaya ndope ndakachiziva kuti chitarisaiwo kuti hembe yake iyi yakamira sei anditi iyi wacho ndobva akazoidaiwo tobva aonawo yasandika saka akatoita zobvise hembe ese
sekuti iye kumba wanga abva asina kudaroka ndakatomubvunza ndati yoga renga riri dress rakabatana ngati blouse neske wosa blouse ndio rakasandikika ndio rakashanda rakabviswa blouse wabva razonhongwa kuya uzopfekwa ndobe rakapfekwa zvazvo ichokuchoko vana nhau tokumurira nehembe kudaro isusu zvetinoziya michakwaraka muchakwara hembe hainyanyi kubviswa vanototambwa chopuchopu nekudoro wana munhu akusvike kubvise hembe mubamwe chikomba kuti zvo ivava vanga wane nguva yakadini kuti zvekugivhuru nyenga mukadzi wako hai ndakatozvinzwawo zvikuya kwaakatoita iyo achiuya kuakadinozi hakuna munhu unondosvika nonyenga chama hazviiti pakuti munhu unouya krismasi kaubva atonyenga musi wawani zvinoita azvo atirambi vati choku yacho anangana chidanana iwe wakatora bhebhi ragivi potsepotse aina anotora bhebhi ragivi ndikuona givi hausu givi wakazomuendera here kubva ipapo paakazonga abuda apa ndakatozomodzoka futi ipapo ndichimutsvaga handina kuzobvira ndamuona futi kusvika nanhasi givi wacho anazobvira ndamuona futi pakubve muso wacho iro asi ndakazokonfema hangu ndichinzwa kuti unombosvikapo hake manheru pamba pake alright fine iwe ngoma nhoroondo yako ka taizwa yakareba inorwadza haizvizi kunaka ba hatizvikurudziri zvinhu zvakadaro tese tiri kuno mutine vakadzi hapana murume unoda kuti aite mukadzi wake unoenda uite chikomba achienda korara nomwe murume zvichionekwa unoziva kuti inini aiprefer nyaya yechikomba iri yemakombi bhawa mubhazi but kana iwowo yako apa apa tikaitarisa yanga yakaita red handed asi the way you handled it hauzi uda kuti iite red handed une nyaya nagiviwo besides kuti give waienga mukadzi wako mune dzimwe nyaya unoziva kuti kuna mwarume anayonyinga mukadzi wemunhu uda kufikisa nezvaunonga wakamita kuti iwo wakandidai saka ndichada kuzokufikisa inzi zvinhu zvakaitika apa ka iwo wasvikira munhu ane mukadzi wako murumu woite 30 minutes dzekumira kuti aite zvaari kuita nemukadzi wako atopedza bvazoti dai dzisi mombe waidotoitewa nawo waitozogona roependuke rupiri rutatu wakandomira uri panze uchiimajina uchihalusineta hapenoti wanga uchiita se wanga rutoti pane zvazvo zvekudai mombe ubva dzazotoona kuti murume uyu tikasaitodisturbamu unoisirwe nhumbu akamira ipo papo mombe ndo dzakamureskiwa iwo dzakayodisturba givi mombe dzabva dzadisturba givi ubva abuda givi vati uri utsvagei kuno iwo kati ndiri utsvage mombe iwo utsvaka mukadzi aichakamira ipapo tema vanhu achitaura nyaya yekutema ba iwo uri uda kuvhiringidza nyaya hapana nyaya yekutema naba nyaya iripo ngeyekubata givi kuti givi une mukadzi wangu izvozvizvi right iwewe tikadaidza givi makakasi waindi tikadaidza givi nhasi tinomutonga nekuti unomusunga here iwe makakase tikakutuma kuti ndosunga givi handimusungi kana kuti hatina haasibudisa umbowo kuti ndakamuona wakazotoona mukadzi wake chete haana kuona givi munhu wetogona kusunga apa uine prima facie evidence yezvaakaita mukadzi wako iwe we can have a case nemukadzi wako iwewe against you that is if she comply anogona mukadzi wako utaura kuti unonzi babani unotaura kuti changamire baba tu ayaka
zvinonga zvinombadini saka nyaya yari kutaura handiziba ndakatomboti timbotobatsirwa ino anoramba haasi raiti ba unogona uri bimukadzwangu sofa pandakazozi wakazouya achiti ndoda vana pindura mubvunzo vanzi uripi munotaura bari paari baidzi haikona nhoroondo uri pakati akati ndiri kuenda kuna mai vangu pakutyama wakaenda iri kokonfema kuti uri ikoko unozara kuti mukadzi wako izvozvizvi ndikaona ine nhumbu ngeyako iwo unozara kuti akafa tiri kuyomika pamba pako iwo saka uri kuiti wakaenda iri kuna mai acho kuona kuti uripo mai mwana uyu wauya nyaya iri pano ihuri ndakamubata nechikomba zvakati handina hangu mboo wekusungisa murume wacho waakanga akarara naye nditoripo inini asi umboo wekuti iye ndakamubata akatobvuma ndikatotaura nemunin'ino wake zvese huripo saka mwana wenyu ndamunza mwakaona auyepi pano ndauya kuona kuti uri pano here saka zvaari pano zvakanaka tichatizorongowo nehama angu neinei tochiona kuti nyaya dzacho todzifambisa sei chiri kukunetsawo iwo wanga uri kuitawo chihuri hauziurora ukubarisa mwana wavanhu vanairi hauna unoendesa kana nhunzi kana stambo kana azizepe hauna waubarisa ana tu iwozvo wamubata unyengwa nechikombo kuti umurowe wakatoshaya simba ngokuti haasi mukadzi wako kuti uti givi wahura nemukadzi wangu simba racho wakatorishaya pekuti uti ndirutsvaka mukadzi wangu wai ndirutsvaka momboy oza tine zvimwe zvinhu zvetinozvisungirira nazvo tichifunga kuti takangwara but unozoona kuti pamwe pacho hauna ungwara ba tikatarisa nyaya yako yafamba zvakanaka ndanduti iyi kai ndiyo nyaya yedu yeticharasa kuite sapatira nhasi iyi nyaya hapana nyaya ba iwo urudi mudare muno tichibatsirana tichienda tione kuite zvinhu uri kumbodei nyaya yako taizwa inonzwisa tsitsi kunyengerwa mukadzi kakunotoita emotionally be affected mentally ende kuti hapana hazvinakidziba kana kutobuda musitaira munhu munyama hono utori munyama it's a case we threw pit on you but what do you want us to do as a court how do you want us to help you uye unochakamire kuda kuti ibatsirwe nei kuda kuti tibatsire sei because nyaya yako ika is hanging unoda kuti taura kuti ndoda kuti mutiba because give ati musungi is out of the context give is out and the give unotaura kuti nyaya muri kutaura handisi endewo hauna evidence baiwo yekutaura kuti give zvokuti mwakaonana nagivi unokutaura kuti iwewe ndakakubvunza kuti urutsvagei pamba pangu wakati urudei unoti ndaitsvage givi aruda unyenga mukadzi wako iwowa akakuona iwowo bva wahwanda iwowa kunoto chance yekuti anyenge vaona mukadzi wako apinda murumu givi wacho vatobvisa hembe kare kwabva waita 30 minutes uri kuti givi uri kumbodini kumbo givi wabva ashingai givi uri kudini uri givi wakamira mombe ndo dzakazoya dzichitodisteba givi ndo pakabuda givi ende dai wakangwara ngoti wakanonoka hwanda dai wakahwanda givi waidzingei mombe oyodivi dzokera futi iyo zvizvo zvichamisa kuti mukadzi wako iyeye kwaari kwakwikanga une nhungu yagivi ichanzigeyako bcause waida kuti uone kuti pashandiswa protection here tiri kutarisa nyaya yema HIV
sexually transmitted diseases, pregnancies. Time yakabaitira akaita giviwo unoona pari paine process yekupfeka kondomu ere iwo. Ini makondomu ndakaona ari mumba mwakemu but ndakaona asina kushanda. Saka hara aiwa akashandisa wakatotora murume wese gara zvapera kuti munoita sei. Murume wese kondomu rake raashandisa wanotora, hapana uchamboita carelessness kuti makondomu acho hapana ari kuahavesta achitozoita mari nawo maused condoms iwa. Iyo zvinhu mwaisofamba muchiona makondomu akasenza aurioniba hakusina masawana aitofa ngoya makondomu maused. Iyo zvinhu munhu unondotoraisa muhomwe onaonasotsvaka saka wakaona anga asati asenza raarasenza ndorokana vakamusecha onaita zvisina basa tiri tatoda tikubatsire sei. Ndatofunga kuti manje mukadzi asunge manje zvinonetsa ngekuti wanga asati adi abuda wanga ari kugadzirira kuda kubuda ini kuti baba ashe. Saka nyaya yakaitika ndaakatomutaura ndachama chigadzirira mari dzekuti uende kodini kubuda ini ndozokubatsirawo imwe mari yacho kuitira kuti pamabasa anenge ichiite mukadzi wako wese zvizotaurika kuti nyaya iri panapa mukadzi wangu kudai anatizva mukadzi wangu kudai anatizva nokuti kana nhasi mukanetsana mukadzi ari akuitira mhosva zvinonetsa mainyatso kuti anatizva izvo zvakadai nokuti hausati wabuda. Saka padoko kubuda ipapa ndo pakazobude nyaya dzekunyonga. Waizviziva here mukadzi iwo mukadzi wako waizviziva here kuti wauda kuorora kana kuti ranga riri zira mumwoyo gwembo waizviziva here kuti baba tu akuda kuobvisa waizviziva here? Taingogara tichitaura tiremba kundowande kutaura handi wajaira zvako zvekutaura ndiri kutsvaga chanamiri regai kuti mumaonere mabvira andaita ndinoona sekuti nyaya iyoyi yapinzwa mudare muno premature. Why ndiri kuti yapinzwa mudare muno premature? Domestic remedies were not exhausted kumba vasati vauya kumba. Zvavava kutoita zvekutozinyadzisa nezvinhu zvisina basa zvekuti ndichada kuzokuroora, ndichada kuzokutendere siketi, akutendere siketi kuukoko. This is premature. The matter is improper before this court. Otherwise, nyaya dzinoda kutotongwa dzine musoro dzitoripo and time is being wasted. Vaprochendare with dirty hands ngavaende voboita exhaust all domestic remedies vozouya kuno kuva nenyaya. The reason why I'm saying this, mukoma wangu uyo is failing, uri kutadza kupa a substantive issue to the court kuti aone kubatsirwa. Saka unoda kubatsirwa kuti chipi chacho ndopenanga nawo kuti iwewe senare isusu munomuka for your own information ukaona imbwa kana kitsi dzichirumana kana isusu munomu tinotambira nyaya dzese. We don't want to discourage people from bringing my cases kudare, because by so doing you find that we create my GBV stuff, because amwana anenge kuti nyaya yangu kudare pamwe haidini haizoiti hold water kana kuti it's not tantamount to paramount. Someone feels kuti better to take action yangu hatidi. Iwewe waita zvakanaka pawakaona mukadzi wako iwe achipinzwa murumu achivharirwa achinyengwa hauna kuda kuita violence. Thank you very much for that. Tinozvikurudzira sematatu. Hatidi kutonga nyaya dzekuti wakazotemwa nebhemba, wakafa, wakaremara, wakaita zvakanaka. Asi petiri kutaura kuti hauna kutora umboo hwakakwana hwekuti izvozvizvi tikadaidza mukadzi wako akauya akadzema mazuva anaya munononga akapusa mina mudzimba mwedu. Mukadzi unopfawa they are submissive. Vakadzi ava vari mumba vane kakuita kekuita kuti ndibaba.
ndiri mumusha but akanga abuda unze zvaayo izvozvizvika mai ake acho iwo wakatoataura kuti inini imbwa iyai handitombozivi kuti imbwa iyai ndodinotoshupa wauzi imbwa iyoyo saka kumudaidza kuti ave mudare munomuka zvaanokutaurira kaunonyara iwo bhozi tichazotozwa kuti otherwise inini chakandiendesa una givi pamwe naana acho asitora ako baiwo women they apeno muvha ako yawakaita but handisi kuona wakaita zvinhu zvine zvakaita kunga zvakarongeka zvinoda kuti ubatsirike sandiri kuti iwewe chititaurire kuti chakamira nyaya yangu ini ndinoti mubate uyu mumudai uyu mumudai tichimboite izvozvozvo urudo tidii because inini ndiruchaya kuti todii ngatipotarisa mukadzi wako iyo uda kuti mudii ndingoda kuti mukadzi azvidairire nyaya dzake shuwa ndo zvandakaita uyu aripo uyu gizimari jeni mira ngatitodaona givi iwewe ndati givika give is out of the context as give does not exist nyaya iyi ina give here give murumoona were tiri kuona African movie para give mambomuona here give hatina nyaya haina give in as much as you are mentioning his name give hamo and give kunoko hauyi apeno mukadzi pamwe unochitise mukadzi asi givi mukadzi hawe hapana chinomubatise simba rakasimudze mukadzi wacho ndiye garuplero yake apo because simba rekuti akwanise kuonekwa abereki acho aaprocha abereki acho azope mhosva right in short dani ndindoro hangu mambo asi mambo munhu dzangu dzinoguma hainini pedzinoguma handisi munhu wekuti azi musupernatural ba ndipeyo mukuona murume uyu kam ane dambudziko ramusumudza angadai asi pano ba ndibatsireyo titi gagaga pamusoro changamire uyu wauya kudare renyu kuti abatsirwe chandiri kuona pane nyaya yemukomana uyu handiri mambotaura kuti izvozvizvi mukadzi wake akafa anondodziwa kwakuhanga kwaari kuyakoikwa pamba pake vanodaro vabereki vake vanodaroka vabereki vake nekuti in disguise mukwasha customary mukwasha takuuya hedu varinyatsokutora chevanhu zvimamirire chakaita nekuti vanhu aka kunyangwe asina chaakaendesa vanotoziyana kwaanotoita naana atizvara and more than 5, 6, 7 years pana kutoziyana zvekutoti even mekwana atizvara munenguva yakadii ni 3 months watona ana 2 but iwe waitonga kuzezwa hivi maandu kwezi ndaidoti sakakatiza unoenda so iwo mukadzi wako aimboenda here kumusha kwake achivhakacha achidzoka saka kana aienda vabereki vake vaitobvunza kuti uri kubvekumbakurisei saka vanhu muri mugwasha ndiwo ungatadza kushandisa ugwasha hwavo pachikomba but uri mugwasha saka anobatsirika mukadzi wake anoitwa nebdi ouya kudai dare nderechivanhu rekuonekwa ari mumba magini akaonekwa ndiye murume wacho iye ochivauramba kuti word of mouth against word of mouth unouya ogarapo obva ataura kuti anambopinamo kana matadaidzai givu wacho givu obva ataura kuti inini nyaya dzake wene mukadzi wake vanhu vanogara vacho ina handiuyi ikokoko because handidanani naye mira timozwa taurai tizvi tichipedza inini ndinoona sekuti givu mukati mwenyaya iyi ngozi mumhatso makabatirwe mukapinde mukadzi uyu handi mwagivi ngemwagivizvo uyu akasvika akaone mukadzi ari mumhatso mwagivi
Givi asimusikana munhu womurume ndo makaoneke mukadzi wake ati saka Givi uri mukati mwenyaya iyo inoti unoda kubvunza kuti mukadzi wa uyu wakatsvakei murume muono ati aiwewe ndokutaura kuti Givi uri mukati mwayo wokuti dai kuri kuti mukadzi asikazi kupinde mumhatso maGivi akaoneka ari pavharanda basi wakaonekwa ari mumba mune evidence murume ndati evidence iripo here unayo here evidence inobvunza dare ino kuti zveshuwa mukadzi bozi mukadzi uchataurwa kana kupindamo pane kwaakaendera changamire paati ndakaenda kuna maini anofanira kuya mainini iwo angauye korambira kuno ngauye kotichichokuno fine in short tisapedza ngoba pane nyaya dzimwe dzakawanda iwewe mukadzi wako kwakuryanga kwaari nokuziya uri here kana kuti uri kwaGivi tunamusunga mukadzi iyeye auye poinde yataura baba ndozvetuti ngatibatsirane sedare poinde yataura kuti mukadzi wakabatwa ari mumba muzikomba anezve tunomusunga tomusunga sei kutsvakwa sei ona iwe kutsvakwa iwe munhu atsvakwa kunga mazhanjeka namba dzamai vake ndinogona kupai right now you are talking fine togadzira what we are doing to prepare someone but munhu wetogona kudaidza muno mukadzi wako mukadzi wako akatestifya taakuchidaidza Givi ndiye uchaimplicateani Givi iwo haugoni kuimplicata Givi munhu uchatidaidzisa Givi mukadzi wako that is kana aita comply kuuya mudare muno because chances are uchataurirwa ndima yake kuti iwe munhu rudo kudaidzisa udare uyoka hazi ukuroora iwo wacho iwowe uchabva wataurirwa futi kuti uda kuti mwana wedu auye udare uye utange wadini waroora tizive kuti uri kuuye utore mukadzi wako uyu rudo umutora ari ani zvokuti wakamuona kumba kwaGivi is just as good as kumuonawo futi ari kumba kwako because mwana wedu haana kuroorwa its okay but isusu sedare hatisi kuda kuita jambudzikano kuti tiende kupe madecisions iwayo isusu tiri kumudaidza ouya ogara apa iwowo nareta nyaya yani yako wapedza iye tomubvunza kuti nyaya iri kutaurwa iyo unoibvuma here kana kuti unoiramba kuti uchiibvuma otitaura mabvumiro ake kuti achiiramba tozva marambiro ake but anza dzemukadzi wako ndo dzichaimplicata Givi thereafter tozodaidzaani Givi kubva ipopapo nyaya yako yaudini yakufamba handizvo fine saka madetails unochizoita madetails ezita pane mwana waibvunza naye mwana wanga wakura sei ndakatoziva kuti ari mugredrip asi akachikomana kauda abereka acho haudaiapamba paGivi kamuzukuru kaGivi kacho imbotaura kutizo ini ndari kuona sekuti mukomana anenge amhanya kuya kudare nyaya dzemeredi dzinotambira kumba madzitezvara akamboenda ari madzitezvara kuzosvisa nyaya yake asati hasati aroora and tinodaita kubvunza kuti ko mukomana wenyewe kuti akatarisa une zera rimwe mukadzi wakudana naye mukomana iyeyo makara une mukadzi wake zvine zera iri makore nemukomana makakaze ini riri kuona nyaya yemukomana uyu inosirisa asi nyaya iripo haabhovhiba mukomana uyu kuti haada kuroorora mukomana uwewe ndimbomubvunzwa unoda mukadzi wako here nambode mukadzi wako unokuda here mukadzi ipapo mukadzi wangu ndaimuda asati aita zvaita ndakubvunza hebvunzo chipiro kuti unoda kuti Givi abatwe here chokwadi
unoda uchida yoga chitsvake mari yaunotsvaka Right. uende kuabereki emukadzi wosvika woti ndau yekuroora handiti kana wobvise mari wabvise mari wochizotaure nyaya yako manje Asakutoroja apa wakanyengwa usati waroora. asi ndaandida yekuba kwangu saka indau yekudini ndau yekuroora ndaandinaye kupi kumba techida iyoyo nokuti kana yakadai nyaya yekuti kudari zvezvo unomboita kupedza mutemo handiti uziye zvinonga zvitonga danho rechiita handiti nekuti chinoitika ngechikudai pachishona chedu takagara zvega kuti munhu aza aroora handiti kana kutizirwa ngemukadzi chibvaindika mumba chishona chimwe chiri kutaura kuti kuroora Cultural. Watove mukadzi wako. ukandotora musikana kurara naye overnight mangwani uchimuka akakumangara kuti hanzi iwewe wakundiramba but indandadini wanga akanditi uya titororana nezuro asi nhasi akunditi kuti handichada unotosungwa iwo ngemutemo kuti watava mukadzi wako Vane mutemo futi wehurumende unototi ukagara 3 months neproperty mautodini mautosera uyo akutaura zvetu izvi nhasi uno ndiri kuti inini izvozvi iyi nyaya iri muchibhoyi inyaya yatinayo iri kumushanditi saka kana zviri kunga zvakunetsa padare panambozi zvinonetsa zveshuwa nekuti ndosangana richitaura kuti hedu usina kumbobuda ndopetaida kuti tibatsirwe kuti usina kumbobuda pangatongwa sei saka iri kunetsa manje ngatichisiyana naye tobva taiti yapera then isusu zvetichaita manje uye marijeka akadini akanyenge mukadzi weuyu isusu pachishona pedu isusu ndofunga ana beba ititaura kuti mukadzi munhu anyenga sedareka hatiti yapera. ndaida kukumbira kuzwa kupera kwayo haisati kupera kwetataura dai mwateerera. Ndatanga kubvunza iyo tudo tikubatsire sei taura nyaya yake ndikati isusu zvetaakuita hatigoni kudaidza givi tauronga kuti tipuwe adresi yekwagushanga kune mukadzi wawakabata then mukadzi uyu achatestifya mudare muno kuti zveshuwa ndakabatwa ndiri mumba mwani magivi zvokuti givi wanga ataura zvaaide kuita kana kuti anga asati ataura kana kuti wanga aita kana kuti wanga asati aita the fact that akabatwa nemurume wacho aine mukadzi wake uyo ari mumba mwake givi mukadzi obvuma kuti ndandiri mumba givi taumusunga saka mukadzi uyo akauya muno akaramba hatigoni kusvika kuna givi saka hatisi kuti bayapera ndozvandataura kuti munomu hatidi kuti titi nyaya iyi haina basa anhu achagara nenyaya dzimwe kumba achiti nyaya dzese dzinouya dzauya toda kuona kuti toifambisa sei saka ndoti uyu mukadzi wake tautomusamona saka tamubvunza kuti uri papi akati ndine nhamba dzani dzamai wacho ndikati ukadaro tadiri tawira saka uyu mupurisa uchabatani mai acho oronga kuti samoni ridini rendi mukadzi ouyepi kuno that is musi wa 15 next sunday part 1 ouya mukadzi upi muno todini kuzwa nyaya yako nani naiye nyaya dzenyu muri 2 ndo dzichapinzani givi then musi wa 29 or whatever 28 29 kana kuti 1 march inenge yakupinda wakuti iwewe apa mukadzi wako givi taurwanya changamire ndikuona sekuti dare riri kutaya kuzourendezvicho kutaura mawanira anga kukakudo kuzviserevesa so ndazwa baba vechiti kwako chedare kuno kupa advice kwete kuti iwe vape advice kudai iwaa asinatiti wai ndiri kuramba ndichidai ndazwa futi vechiti ukagara nemukadzi usiku hweshe wamukadzi kwako ndizvoka kureva izvo kuti vari kutozviziva iyo kuti hai vanga vatama kwambo kupi ndipo petiri kutaura kuti nhasi uno uyu mukwasha woende kosungise mwana wavanhu mudare abereki acho asikazvizivi kuti wakavhura ndinoona sekuti panonga panozoitwa go in circles hauna unozosungiswa iye wacho abereki acho anozondoyawokomusungisa kuti shuwa shuwa kuti zveinozikanwa kuti hai ukagara nemwana wemunhu usiku wamukwambo zvino chii chiri kutadzise kuende kumadzitezvara hazvi ndandiri kuunganidza
baba acho ava chitotora kutobaya ikoko zvotofamba zvichitodaroko pane kuamba kutoti pfocho kudari muno mucharuka kudai kunga kuti mukomana uyu anga akabata mukadzi wake nagivi red handed right mwaida kuti atange umwende unaona bambo mati kudai anga akabata mumaziso make red handed because ndiye munhu akazviona mumaziso make red handed timbozwana mamabvirakani ndovataya baba mundu agadzirira ipedzaka toyateunoivhara ini ndazwa achiti mukadzi wake waimuda asati angarara asi haachamudi saka unokona sei kuendese mari yekuti atangurora iye achatomuda kuti achamudi kamumudza ini ndairi kutaura kuti hazviiti kuti musamone mwana waaridzi abereki acho pasi munomutonga sei mukadzi waGivi mukadzi wauyu vabereki vacho vasimuni mai azaripo mai haseroba rake baba acho ati ndiyo mwairamba pano kuti yaitongwa saka mwakuda kuti mai nyamasi unosei mai haseroba rake ini ndati kuti sezvo iye mari anga ari kuti akagadzirira chero usungane abereki acho unongoya achingomubvisira muno opedzerana naGivi ese chionesana ari pamwe ayo iwo ndo anozotsvaka kuna Givi asi Givi wakasimba futi wana munhu ukazuma kwaweona pavabvunza ndinongatambobvunza mukomana uyu kuti mukadzi wake waimbovhakacha here achiende kuana tezvara kwaitofiwa achiende kubike sadza semukwasha kwaitoitwa maactivities nemanhingikiri aitwa ariko achiende kuite basa izvezvezvo hatifaniri kumuurayire musaga nekuti haanga asina mari yekuti aende kobuda onyekerwa mukadzi toti saka haachabatsiriki unobatsirika tiribatsirai bambo nyaya iri panapa sedare chakanaka customary cotika haisi yekuti ndinenge nditori nemanotsi baya kuti ndovandati ndodai kunoku tinoda kubatsirana tese todini pasati pane mhosva izvozvi pane mhosva haitendi pasina mari ngatange aroora fesi right thank you izodaidzana abereki ake kuti aizoemudai thank you pamwe pandinoda kuedzautsananguro ngepekuti uyu naana tezvara wake ukama hwenyu hwanga hwakamira zvakanaka here pamasure apa ndakuti pamwe tingamhanyira pamwe uyu naana tezvara wake zvinowirirana isusu totomhanyira kuti angasati arora wanga asati adai pamwe zvinonga zvito zvinhu zvekutoti akandowadaidza kugadzirisana zvinofamba zvakanaka maiwirirana here naana tezvara wokuwirirana taiwirirana asi ndisingazozivi manje pakuti panyaya dzemari apa kuti anozvitambirawo sei iwo dai uri tezvara iwo vaizvitambira sei pamwe nekuda kwekuti mari inenge isati yauya zvinogona kundinetsawo kuti ndizvitambira saka toita sei ngatibatsirana ndo pari kutaura dari kuti iwewe nyaya yako yakanaka iwo chirwadziwa kawani asi mari yako ichabva kuna Givi chitsvake ukubwereka iwo uri kuzwa pane mufana uri munomo wakaroora 300 tsvakawo 300 wobva waenda kubva wagura wobva wataura kuti nini kugura hangu ndagura ndamo mumusha ndamwana wenyu asi ndine kanyaya kakati kakaitika iwo wochizgoti vanokatambira sei nei uchebva we asi unonga wakukwasha unonga apinza mumusha wati wambocheda musati mwaroora ukaenda kuroora unozoenda kuona kuti unogara kunze kweyadhi ana samukuru nanani ndo anopinda woita nhango dzopera pamwe for 2 hours amwe anononoka pozotumwa twana mainini kuzouya here natete ngoti tete ndiye anenge aruzikanwa kuti ndinobhurura unze chikomba tete nana mainini unozoona uye umotika kuti mwaendawo nemotika kuti uri murombo unenge wagara pasi pemuti nekabhachi
wozoya kozichuyai wakutambirwa kuya uchichitorwa kuya kutambirwa kupinzwa mumusha kuti waamwana wepano. Process iyoyoyo haina kuitwa, haisati yaitwa because hausudi kuti iitwa, hauna kuita. Nyaya dzacho iwewe dzinozotambirika sei iwo wacho usati watambirwa? Wakadini kuti iwo hapeno kuti pamwe I don't know hangu pamwe maitire munoita kuti waisitombogona kuikanzura iyi wokanzurana nevomboiseya gifi chafamba kamwe achitengwa wobva watanga uchodini kuorora wochizoona zvinodini kuti achadiba ndo zvinhu saka ndati wadini mira wadiwo ini wanaendaile mukomana yake kuti unofanira kuti atsvage mari aendekunore mukadzi wake kuti pane vana ozorambe mukadzi wake asi abereke chinasoziri mukadzi wadzokerepi uzonaso kuti mukadzi aneshadi bangoni nhau yakadai wodzokere kumhatso kwake asi pabviswe mari kuti pane vana varipo vakabara nemukadzi ke navo. ndainotsigira ukarutara mukomaya kuti pane pezvakatomboitika munomu kuti murume wakabereka ana ake zvakanakanaka akagarisana asi wanga asina kuti tisi tine mwana wenyu wakazorwadziwa mukadzi amubata nechikomba wabva amutwara kuti ndakuende komutura kuti mwana wenyu ndamubata nechikomba. Asvika ikweyo baba acho akataura kuti muri zvikomba zvakasangane pamwana wangu, petuka naye. Wakapetuka naye. Saka inini pekuti ngaatenge kuroora ndopendiri kutsigira kuti mukoma wangu zvakanaka kuti ngaatange kuroora ngoti handifungi kuti anodairwa bai. nyaya muda muno kudare I think ndeye hadzina munin'ina wakatsvanira kazi zvouri kuda iwewe tsvake kachimari uenda kwana Tezvara wosvika wobvisa mari. Ana Tezvara ndau yangu ndabvisa mari asi nyaya iri pano dzine nyaya yakamira so zvambotaurwa nawo kuti dzimwe nyaya dzemahome remedies anenge achitodiwa kumba ikoko. Ana baba ndati ndau yangu ndikabhadhara kudai asi tine dambudziko riripo rakamire kudai. Saka inini ndandiri kuti pamwe nyaya ihambe ndoti mungandibatsirawo sei kana pasina ndoiendesepi kudai. Iwo tusaenda kupi kudare ngwasha rega tiidini tiisove kana kuti enda chii kudare tokupa permission mwana wedu kuti auyepi kudare. Zvataura baba bunza kuti kuti tidaidze mukadzi iwo toti kune nyaya totaurira ana Tezvara kuti kune nyaya yemurume isusu tochitaura kuti uri murume wacho toti tomudaidza toti urudiwa kudare kune murume wacho tinoti apero indishora iro tinoti uri chii chacho iwo kuna ana baba ake uyu mwana wo tinoti uri chii iwo uri baba atu toti baba atu ndiani tirutotsvaka baba atu inoneti. Saka taura tizotiona uvhara zvakanaka achangamiri zvinotenda hangu ndichaita sekutaurwa kwaitwa ngedare nematauriro anoita ndo nzira yandichashandisa then from there kuende mberi tichaona zvinoteera. asiwo mukadzi wako iwo dai nyaya inonga iripo hatirambiba akawanda atorimo muno nyaya kuti mukadzi waindodoti mukadzi uyu ngaunge usiye unoti une mukadzi wako pane vana munhu uri kusafisa kunyanya panapa vana vanhu wako uri kufunga kuti udini ende uri kuziva sei kuti uri panama yake wakasvika peri ukaona aripo
kuti akatororwa. Wakamuramba kaiwo. Wakamuramba kaiwo. Wakamuramba kweliwe. Wakamuramba ka. Ndikasangana naye nhasi mukadzi wako iwo unozani? Sibongile. Ndomuti Sibongile wadini? Unoti? Boma ndi. Aiwa unoti Sibongile kuti Sibongile uyuka chakaita kuti auye kugara newe haatogona kugara ega. Ungadai akaramba. But wakada kutogara newe kude murume kutogara nemurume iwo wamuramba ngekuti wakamubata nechikomba iyo bvadzokera mwana akadzoka kuna bereki pamba kuti open check ka open check kuti anhu akutosvikirapo ese akutaurirwe kuzi wakarambwa una ana ake asi wakadzoswa waapano pana anonga akatomujegera iwo hausiziva kuti uri kwere ungadai wakaenda kuti mai inini ndiri kuziva inonga wanhu wangu asi ndandouya kuti ndonoti Sibongile uripi uri pano here ngoti uri kuendesa here chikafu ipesa rimwe kairo riro uchati uri usvika kudotora Sibongile wobva watanga kuziva ana ako ari kuchengetwa ndiani panapa. Chakamira. Zvondozwa zvichikuzi hai macho. Handina kuti kuzobva kuzi baba acho. Baba ari kuhere zvako. Oh, ndandida kunova kuti nyaya inomitsimba kudaisi mukadzi kwaigara uka. Zvinhu zvine zvamwandira kumusoro. Komana kuti tizosvika pakubata mukadzi muchikomba chakazobata uku. Panga pane mabhiti kumutaura kuti mukadzi wako utenderera. Saka mukadzi wake wakamukurira, mukadzi wake unosindisa mushonga, hadi kufisha pandakuta pachera pedaro. Makurira acho the age of that man. Saka anodini? Wangaina mwana here. Wangana mwana paakabva. Saka paakabva wakavhanika wakabva chikomba. Saka kuzouya korwa mukuru wangu mainda haya tori imwe nyaya dzakadzimira. Paakauya achigara kurume zvekuti achijekesa kutaura chaicha. Kwese kuti toenda uko pane imwe nyaya ndakatokuzwa futi musoro mwangu ndakarisecha futi inini. Nyaya iri yakawaigara pamuriwo pamadhodha pamuriwo paGideon muriwo apa. Uno kwamhako kuno mukadzi uno. Kumba kuna mai yake ukutoendawo mai yake munhu wakarambwawo kumba kwake kwanga akarorwawo saka anogarawo apo. Ane chikombawo chawo chinoitwa zvechikombawo zvazvinoitawo madhili awo. Saka apo vaigara pakatorerwa ari apo haana kutozopaoneka kuti mukoma ndaigara naye pakafira babaka pamuriwo pamhapa. Haana kuzooneka kuti inini ndakuendepi mukoma panapa ndandakaronzwa chikuti apa saka ndaakubva nekuti ndadaidai nyaya dzangu ndakuende kuti kuna mai yangu haana kutoonekawo mukomana. Saka mukoma ake asina kutooneka haasi kusvika tapamba kutoti anongosvika utori musango kutaura kuti kuna mai ake kwakati anoenda tanga tiri kutotsvagiridza kuti tiri kutomutsvagira kuti wakasvika ndakatozvitaura izvo kuti ngatione kuti kwacho wakasvika but masvikiro acho manje mude kutoite zvekutsvagiridza nokuti wanga asitambosvika kwomukomana pamba kwamai acho kuti asi paiziva ngepapi apa pamuriwa apa aisvika panaona baba nimazvo paichengetwa mukadzi saka mukadzi akatize paichengetwa tisati tapedza edu nguva tingazotipedzesesa nguva maningi ichi pekutanga ndambomoka mwandizwa ndambomoka ndisiti imwe mune hure renyinyi hure ngeragivo iwo riri hure rako iwo chawakaita basa ngechekuti wakaribarisa iwo wakadzadza hure iwo giviwo pamwe hazvitozikani pana ana ari mumasoro kwacho pamwe pane wagivo iwo manetere wakaita waona givo achinyenga mukadzi wako uchimupa ma30 minutes kuti ambodai neneka uri kutotya wakatora hure ragivi inyaya yekuti haisi kudobuda yapai bhozi mukadzi wako iwo hatisuzwa paarombozi mukadzi tisiri mudedu mukadzi ihure faira riri kubuda apa pangere hure imwe manje afanana munoda zviro zviri izi zvinomurerukira
zvokuita ana bare tume mudofu pamwana kamhuri zvimwe zviro ukaona chinhu chinoita nyore maningi pakuchitanga kudaika maperero acho ka anonetsa wakandotore chembere huri hauwini bamasi chembere iri izi kundoisukumidza nekuida iyo inondokabira kabiro kundoti ahoraiti kozi ndabatoka penteni ndinodziziya chembere dzidzizawa haudziziba iwo mishonga inenge kuti kwakabva mukadziye hazvichamisi kuti utori nemakuwa utori nelaki unogona kugemura iwo uri mufana steri umbori nemakore mangani une makore mangani kuyo mbuya kuena makore mangani 34-29 unoziva kuti uchidaurora mukadzi panofanira kunga paine age gap at least not less than 10 years uchida mukadzi iwe wati une 29 ndizvo mukadzi wako iwewo must be 19 and below akatosvike u20-25 yasaizi yedu isusu madhara ndotwe tiri kubata tuma 25 itoiri mwana kuo manje uri kutambira ku34 hafana iwe unowanikwa uri chitunha iwe bvaikoko wadiwa ngosiyana hayo gadzira ubhadhara david iwo waudorora uya undoone iweweka uyubara hawini baba iwiwi baba acho maamuri kumuti aunganidze mari yekuti haona kutengerese mwana otherwise ureri rutaurwa rireruka iwiwi hamutori goni baizvo kubhadhare damage vadini kuende padamage padamage anacho tutozoti asi yake fitu ngekwamari jeki hati ndamozvitaura hapana tinozomutango tuze ndiadiweka yo anagapo ini wagara rangu ndeita ndingoti vanani vangu una mwana iri kunzongoona ndichembere ndine uripi aripo uba yacho wakasiri yanga iri chembere futi chii urusiya mhandaro chendo chembere iwo zamanze zvikonzero chimwana varaka ukachichaisa akati dori pechinozokuroerawo pazimba uruzwa usaenda kuita maexperiments woinai wacho kuti ange wako uruza anonzi tinashe mugabe anoita zvemadheni wakataura kuti 80% hana yatinoti ngedu sisi hasi yedu saka iwe urupa wina seiwo isisi tiri utonyuro 80% wangozvisiya izvo zvizi unosenza kudiwa une mari iriwo kusiyana naakadzi ayekusiyana nezvaakadzi siyana tsvaka mari woaka kaimba kako kaforuoda wotsvaka kaimba kako tsvaka stendi wouya une stendi kupi yawakapuwa namambo nasabhuku ndaita ona ndaidova ndakupa padhuze neni iyo you need monitoring woaka kaimba kako ka2 rooms kako izvo imboronga zvako ona uri kuona uhiwako uri kuitwa nechemberezi une iwewe joinacho kuzeke zviro zvokuhiwa vitoro shamwari chembere hauiti mariba uchigara nechembere but chembere iyo ine vana vayo vounoziya pozoita vousikadini vousingaziva but chembere inoda kuachengeta haisi kukudaba iwo bhozi yakaramba anhu atori nani udarikani iwo une pawakaonekwa kuti uri wiki pamari apa nhumbi iyoyoyo une musiwo yakandofuma iyo yakatokutaimira yatone nhumbuka kobva yatochembera kuti wandiuraya
watoroti wemusowe ndakati wandiuraya waya ndakabva yobva tofunga kuti ndakaura kuuraya chembere kanyebabangwane urukurukwa todziziya chembere achifima usei urubharwa mvana uruhiwa mari auiti mariba imbosiyana nevasikana zvese doronomo ndokaunobatirwa iko siya zvese zvimbomira kuita munhu udai womboita kana gore umboona mhepo une mamhepo futi temberedzo dzedzo dzinotaimira anhu akadaro iwona. Do you know kuti kurara nemukadzi usiri wako kana chichi, besides kuti you people physically, mentally, socially, spiritually munosangana, une mazimhepo aripori ezvikomba zvakarara nechembere usati wabarwa zvimwe zvaakauraya mhepodzo dzese paunonga mutoripo pacho bese uchikisa chembere yacho unokisa urutakurana nezvakawanda uri mwana mudoko iyo zviutsvaga basa haurioni musikana haachakudi siya wouya tombokuklinza tokudaidzira munhu unombokufumba kuendeswa pamapopoma wombogezwa mfana ndiri kutaurira unofa iwe takauiga wafana wakawanda wakatamba nechembere chembere hadzitambwi nadzo vasikana wakufuti mhandara madhara siyanai nawo madhara bcause atori nembuya dzaakapikidura kumasuro dziri muvhu mhepo dzacho idzi dzedzo unototara nadzo wozoti handisi ucharorwa yo wenda zodai mwana haasi uchane mwana washaika ichi chadzo ndatotazvaita nhumbu inyaya yekuti zvimwe zviro zvacho zvemukuda zvoenderana iwewe chaivo ndakakutarisa iwewo mukadzi wako asati abarwa baiwo mukadzi wauchagarisana naiwo baba acho namai acho achitopfimba naiwo handisi zoti kuchembere rutsvagiri wadii wangosiyana nazvo wotsvaga damage kana uchiti vana ndevako baba vari kudhauta izvizvi kune madna moenda through that process baba ako ogutsikanawo kuti kana achizokubatsira vobatsira vachigutsikana voti vakubatsira zukuru wavo mabiological vana vako right. In short, ndotsvaka tumari ururarora uchiuda urora here kana kuti uda ngozisa hako vanenge vamwe tune makore mangati 3 years kanoonekwa misoro yacho uri kuona sei udoo kudini iwo chizwaka in shortika iwo buda munomu uenda wotsvaka zvimwe zviro zvokuita nini baba ino mwana wemombo mutsvakira pabopomaka kana umbotsvaka zvokupfungaidza mundiro zveombofuga bafu omboblinzwa iwo mbuya iyo siyana nayo tombosiyasiya zvaadaro waudourora uchadourora wotsvaka kamari woyodini wodora ndopinda notonasi kurongera mabhebhiaosajaira zviro zviri izi baita munhu unombokunetsa gore achiti usandibata tembere kuti na 8 10:8 yautobvunza kuti wati toenda hakuna zviro zviri izi kudaro mukadzi unofanira kuita gore kana gore nehafu usati watombomubata achitaura kuti veshamwari zviro zvedu zvazviitira kudai havana chembere dzema 15 minutes ona kuwari mani siyana naye handisi kuona paine nyaya yatingati tingafambisa inyaya yechihure iripo yendi chihure chacho iwo wakatogarwa zvona kuti hure dzasvausodorowa ungadai wakaendesa mari dai ari munhu akarongeka chaicho ungadai usakaendesa here mari siya zvakadaro givu wakawina undezvo zvorudai zvakanaka chakamira tongada kusukumidza but tirongoita kuti zvimwe zviro zvacho ka bheta kuzvisiya utarise
mberi ucharamba uri kutenderedzwa ngechemberi zvataura baba kuti nemishonga iripi kuti iripo sandati unoda umbofumwa masipekukwenda kare musaite chinya unogona kugarite mabhindo kwechiwa nomoragi ngozi ure bwana areta kutofadhirukaaa ndaitofunga kuti nini right zvingatoda kuti zvibatsirwa kuchengetwa kwakatoita ana agrimajiki aya ndo chaingazoda kuti pamberi apo kanzwanasa kuvherifaiwa kuti shuwa ananga majiki chaicho majiki unofana kuzobhadhara mai kuchengeteswa majeki akubhadharei nekuti haana kukupai vana. Munhu akanyepera uyu kuti vana ndevake ndiye anobhadhara. Marijeki akatobirwawo vana vana vachipihwa uyu. Saka kana imimi DNA test yaburitsa kuti vana haasiri vake, kuti muzoti ndava marijeki zvinooneka because mune makuda kuti muendesere vana vaya na marijeki kuti mubate kuti ndiye here baba. Vakatotaura kuti mukoma chakantaura kuti ndakafonera navo basi akantaura kuti givhipo akantaura kuti anangana ndozvaakandifonera pafoni ndakamufonera ina ndobvanitaura ina inamorutise mwana ndosarambakuhaba uyu paakaona givhi achipinda nemukadzi wakazoti givhi udonyenge mukadzi wake wake tetswanya akahwanda haungati kuona mukadzi wako achisidzivomo kwauhwanda kwausebera padhuze kwakuite 30 minutes uchizoti mukadzi uri unyengwambo pakuhwandode kwauzodistebwa ngemombe uyu yauzvouri kuita uruzvizewo siyana nemukadzi wagifi nyaya isatoitika kuti aunzwa ndigifi kuno iwe tapedza